uri muakadzidzawo pano saka ngativake chikoro chedu tidade nacho asina kana any sign yekuti taimbofungidzira kuti pane zvingaitike hapana akatoadresawo vana mune zvakanaka achitaura kuti ndichakuvakira chikoro chendokupai makombiyuta 100 netransformer nekutengerai majezi nemabhora emasports nekuti iye pache zvakaindaiwo mutambi webhora. Akabva afamba ndonga about 500 meters vatina road yaiuya kumba kwangu saka Muvevi akasvika pamba pangu akasvika ndokuti gogogoi vakumbira mvura yekunwa vatamupa. What started as a normal day in Hwedza turned into a nightmare as a man who in the morning had promised development in the area turned out to be a cold-blooded killer. Hello and welcome to the village. Scores of people gathered in Hwedza for the burial of Crispin Kanerusine, one of Muvevi's victims. The presence of Muvevi's family brought tension and they were asked to leave. Tiri mhuri kwa Muvevi tiri kufamba tichibata maoko kune vese vakawirwa nematambudziko saka tenge tauyawo pano kuti isu tiyanane nevakafirwa tichibatawo maoko sezvo munhu wese ari kurwadziwa kuti zvinhu izvi zvakaitwa zvinorwadza saka ndodonzvo redu rekuuya pano semhuri yekwa Muvevi. Kanerusine is survived by 3 children, 2 wives and 1 grandchild. His expecting second wife was beyond words at the loss of her husband. Zviri kundirwadza zvakanyanyisa ende even mhuri kwangu yanga ichine chishuwo nemukwasha wawo nekuti tanga tiri munguva pfupi tangopinda mumarriage wanga ine chishuwo nemukana nemukwasha wawo saka zvinhu zvanyanyondikanganisa zvakanyanyisa zvokuti handizivi Mwari ngaandibatsire pamamiriro azvo. Baba vaida runyararo, baba vaisada kutaura ende baba mashoko awakataura wane vhesi rawakaimba dauti pesi undibatsire kuimba ndakusimuka kuenda kuHarare kuenda kurwere hwamai wakaimba wachiti tichakunda zviedzo zvenyika tichakunda tichinamata tichakunda zviedzo zvenyika tichakunda tichinamata tichakunda tichinamata. Madzibaba Silage, as he was known in Hwedza, was shot at his shrine as he was conducting prayers. Zvakaita inini ndanga ndakagara pamba pangu. Takatogara nemwe mwena wanga atoya pamba pangu. Sinyoro vakanditi, "Ha, saundi yandanzwa paka. Kwaita maungira kugomo. Zviri kuita kunge pari rapfuti." Ndova ndati, "Harizi tayere remota raita sei raputika." Vakati, "Maungira aya ndechi? Ndepfuti chete. Pane fanira kuve paine kana kwapfurwa gudo kuno kuti nemakudo." Saka atina kumbofungira kuti munhu angaite sei angapfurwe. Takatofunga kuti pamwe munhu apfura gudo. Ngati pamwe vakomana vaya vanovhima makudo vaita sei vauya. Pasina kana 30 minutes tatuma vana kuchibhorani. Vari kudzoka vakabata mugomo. Zvikanzi Jaison auraya munhu pamasoro. Ndikati Jaison upi? Zvikanzi mwana wamaineri. Ndikati ime muchiti zvingati zvikanzi tarisei nguva yese mamuchita vanhu kumasoro vari kumhanya vachienda pamaifara vachidzokera vanga vachitotiza iye bhozi apfura munhu ndobva aenda ndobva adzoka akati muchakaungana ibvai ipapo vanhu ndobva vamhanya. Saka akaswera achingoshishidzira vanhu pamasovi ipapa vachiita sei vachimhanya vachienda. Saka zvinhu zvakatinetsa munomu kuti shuwa munhu angaite zvinhu zvakafanana naizvozvo munzvimbo maanogara anozorarama sei ende mai vake ndovapa mutoro nekuti zvichanetsa kuti vadzokedzane mune vamwe vanhu. One Saruchera from Chiduku gave water to Muvevi
only to find out that he has given his uncle's killer water to drink. Muvevi achisvika kwachiduku paaitiza mapurisa akunge achidzika kuenda kumain road inoenda Bulawayo. Muvevi akasangana nemapurisa pabridge reMarwani, saka ndo paakabuda mota kwabva atora pfuti bva aridza 3 shots. Aridza 3 shots mudenga, akazorwa 1 bullet rakaenda kunorwa pamashure kwemota yepolisi. Then ipapo ndo paakarivhesa mota yake bva atena akabva afamba ndonga about 500 meters bva atena road yaiuya kumba kwangu. Saka Muvevi akasvika pamba pangu, akasvika ndokuti gogogoi bva akumbira mvura yekunwa bva tamupa. After that akuti bva ati iye ndoda kunotsvaga pane pandoda kusurveya god, so ndanichikumbira kuti undiratidzewo pari kunzi pane god kunoku. Saka ndakamunongedzera kuti neche uku kujinga kwegomo. Saka Muvevi achibva ipapo akabva afamba ndofunga about 3 meters bva amira akati andiri kukumbirawo matches. Saka ndakadaidzira mwana ndokuya nematches bva ndamupa box rematches. Bva ndatanga kufamba naye tichitaura nyaya. Achitaura izvozvo aitaura kuti no god inini ndinoriziva, kana nchinge ndangosvika pariri ndinokwanisa kudzoka tonotora makompresa kumba kwangu, then toya totanga kuita se kutomaina god. Saka tichifamba kudaro foni yake yakavibrate yakanga iri muhomwe wekisutu. Time yakatora foni muhomwe wekisutu akaita kusumudza wekisutu kumashure kwabheki yake yebrugwa rake yakabva yatanga kuoneka kuhomwe dzake kumapokets ake kwakuine pfuti 2 mapisto anga ari kweko. Then kuzotarisa kwandakazita ndaona blood riri pabhutsu yake. So ndichimuperekedza kudaro ndakava ndangodaidza mwana ndikati no uya kunoku. Saka kuya kwakaita mwana ndakava ndamutaura kuti rega ndimbomhanya nditanga ndagadzirira vana, then tozotanga kuita tozoprocessa zvekutsvaga god. But no haizi pressure, even kana ini ndikasvika ipapo paposition ndikariona ndinokwanisa kuita se kutoriziva ndodzoka ndinotora makompresa totochera. Saka ndichisvika pamba ndakasvika ndichisangana nepolisi wachibvunza kuti ko munhu asiya mota ipanapa aenda kupi. Pandavanongedzera ndikati mukomana aenda akadai so. Saka takatora nepolisi tichidzokera nedirection iyo. Tichifamba kudaro takamona Muvevi achinobuda muchigoronga ndichivanongedzera kuti Muvevi uyo. Saka nguva yandakavanongedzera kudaro takaita setamhanya tichidzora gepi rekuti tione kuti Muvevi ari kufamba sei. Saka same time polisi yakabva yanobreka taakuona kuti Muvevi akanga achidistance. Saka polisi vakatya kuti vanosvike kumuataka iye Muvevi nekuda kwekuti ivo vaitaura kuti vari kuziva, vanoziva marecords ake maringe nemashandiro avaiita naye. For days to come, people in Hwedza traded their warm beds with maize fields and mountains in fear of Muvevi. Ichi chakatirovesa hana ichi. Hatisachambetika muno muHwedza chakadai. Kutanga first tozviona. Nanhasi tatozonzwa kuti abatwa kudai tadzikama tisingarari mudzimba. Tairara musango. Sekuda kuti chiitiko ichi chakatikatyamadza. Isusu hataikwanisa kurara mudzimba nekuti zvakatenge zvaakutyisa kuti kozvauya sei zvinhu zvakaita saizvozvi kumwana watatombotaurawo naye makuseni pachikoro pedu mune zvakanaka. Saka takange taakutiza mudzimba, taakundorara musango, taakutya munoza upenyu hwakaomakawo. Saka taakuzvityirawo kuti zvapfungwa iyi azomupinda wei hatichazivi kwainosvika. Saka bheta titize tinogara musango. Akasvika pasera apa chibage chakapera munhu waMwari. Hakuna anga achirara titorara mumagwenzi umu. Hanga asipo. Mukana maticha akanga anzi arida kuuraya. Nekuti mai vangu ndo vanga vachiticha ECD pano. Makavadzinga muchiti havana mapepa akakwana. Saka ticha ivavavo ndikutoda nezvavo. Saka zvinhu zvakanga zvakutotiomera. Vanhu vanga vandorara kwaruswa ukumiruko. Vanga ticha ivavo vaitonorara kwaruswa. Ndokwavainorara musha wavo uri munhu. Ende vanototaura Jaison apa ndo pangu pamba pacho ipapapo ndo pazvakaitika, vanhu vakazara kupinda nomumabhedroom mese. Hanzina kuti upo uripo ipapo mwechingopota. Saka rimwe shoko randauya naro nderekudzikamisa mhuri yeHwedza, nekuti vamwe vanhu vanga vasagare mudzimba, vamwe vava kugara vachitya, chero vari kumatauni vanga vasingachazivi kuti zvichatisvikira rini.
munhu uyu ndiani next achasanganikwa naye. Saka tinoda ngotenda mapurisa edu nebasa hombe ravakaita vachibatana nemapurisa ekuMozambique zvazoita kuti adzoswe kuno kumusha. Zviro kwazvo iko zvino ave munhu. He grew up a disciplined young boy, and it baffles them what happened to him. Mukomana anonzi Jaison, handina kana mhosva yandakambonzwa kana kuti dambudziko raakaita pakuyaruka, nokuti mukomana aitogarawo muraini medu akatokura pamwe chete nevanun'una vangu. Hatina hunhare hwataimbonzwa hwekuti aita kana musikanzwa kana kurova vamwe. Izvo handina kumbobvirawo ndazvinzwa mukurarama kwangu kwose. Aive mukomana ainenge aitoteererawo vabereki vake zvakanyanyisisa, zvikuru samai vake vakazenga kurarama navo baba vake vashaya. Mukomana uyu achikura kutaura zvaMwari akanga ari mwana akanaka, asina noise nemunhu, asina kana pakaitika chiitiko ichochika takatoshamisika kuti Jaison kwapindwa nemweya upi. Takanga tisina tarisiro yekuti Jaison anoita saizvozvo semunhu akambosenza kumitemo. Saka taitotarisira kuti munhu anotoziva mutemo angamboita zvinhu zvakafanana naizvozvo. Ndatozoti nhasipo ndobvunza pamaringe nemakuriro ake. Ndopandanzwa umwe muzukuru wandabvunza achitaura kuti mukomana uyu takakura tichidzidza navo pachikoro but akanga ari kumashure kwavo nemakore 2. Ndokuudzwa kuti akanga ari mukomana akanga ari stubborn zvisingaite. Panguva dzavainotamba mitambo yakasiyana siyana mukomana aikwanisa kuwanikwa achidenha zvimwe zvakaomarara. Lives in Hwedza have been left shattered after Jaison Muvevi's reign of terror. Sikuru wangu vanga vaine mukadzi wavo wandinonyatsoziva mai Alice wacho akaroorwa ane 22 years. Kuita mukomana anonzi Providence ari form 3. Kuziva musikuru wadiki vari kuprimary. Then mukupera kwegore rapfuura irori ndakangonzwa kuti sikuru wanechi vanomwe mukadzi. Ndatomuonerawo parufu ndasingamuzivi. Asi ari kuti ane pamwiri pane 3 months. Ndo mhuri yasiwa nasekuru. Chakaitika ndechekuti kumashure ndofunga ndisingakanganise kwakukwanisika gore amai vakaprofitwa pamasowe naMadzibaba Silage. Vachiprofitwa mune mwana wenyu akaromba achirehwa iye mukomana uyu akazouya uyu. Amai vakapopota pamasowe vakavhiza maoko kuti haungandudze izvozvo ndane nguva ndichinamata pano, zvinoreva kuti mune godo nevana vangu ndichavaudza vari kuuya. Ndomashoko vakataura vachibva vasimuka vachibva vadzokera kumba kwavo. Vagara vakatanga kuva vanhu vanga vakuwirirana zviya zvokuti chavawana vanga vakupa Silage. Saka mwana wavo uyu aigara kuNigeria for 7 years. Paakauya achienda kukadoma kunova iko kunemba yake. Saka paakazoya kunoku haana kuzivisa kana even amai vake kuti ari kuuya, akangoere kana auya saizvozvo. Akauya sechina. Amai vacho vachibva vafonera Silage kuti auya kunoku ndoda kuti ushandirewo vana vangu vada kudzokera. Silage achibva ati hazvigone kuti ndiuye ikoko, uyai tisangane kupi kumasowe. Dzanga dziri tsananguro dzanga dzakamboitika kwaari Silage. Anga ambotsanangurwa nemweya uchinzi usazoshandire pamba pemunhu. Ukashandira munhu ndaona wafira pamba pemunhu. Saka ndo mashoko anga akataurwa nemweya Silage kuti asazoshandire pamba pevanhu. Saka akachengera mashoko iwayo. Kubva pakumachengera mashoko iwayo akaramba kunoshandira pamba, akati uyai tisangane kumasowe. Saka amai vakauya, sangano rikavakwa, kune vaenzi vakauya vanga vari pamasowe. Vaenzi vakauya vane nhau yekuti ndatatumwa pasangano rino. Mweya watituma wati vatendi munonamata munhu musazoite matare muchireva muprofiti. Ndaona matare, magara matare, ndaona mabaisa muprofiti. Ndo zvandatumwa mukati mesangano rino.
muprofiti wandiri kutaura ndiBaba Silage. Saka ndanzi ndivaitire muteuro. Silage akafugama akatendererwa nevarume vatatu, vakamutenderera katatu. Vachipedza muteuro varume vava vachibva vagara pasi, angatumwa nemweya. Silage ndopa akabva pinda mugwanza. Apinda mugwanza ndopa akafugama achitanga kuita basa remweya. Paakatanga kuita basa remweya ndopakauya mukomana iye nemota yairidza music. Saka akatambirwa nana baba vakamupa jira rekufuga vachimudzimisa redhiyo yairidza. Paakauya akapinda akanogarira kumberi kunova kusingatenderwi kuti kunogara munhu asina magemeni. Agara kumberi akangoti gare chinguva chidiki achibva asimuka achibva adzokera kumota. Paakadzokera kumota ndokudzoka. Paakadzoka akangosvika futi akapinda akaenda kunzvimbo yekumberi iyoyo. Achingosvika kumberi ndopaakanongedzera futi pana Silage. Padhuze naSilage haana mborova ari kure, yakanga yakatomuguma ndokurova trigger Silage. Silage achidonha mapostori ese akangopererwa akashaka. Kwakashaka kana anomubata nokuti anga ari mukati mevanhu. Vanhu vese vakashokeka. Amai vacho ndopa vakatanga kushedzera kuti naiwe wamupfuurei Silage? Silage ane mhosva yei? Ndozvavakadeedzera. Saka vakadaro vakabva vaita kunge vafenda. Iye ndokuchiuya zvanzi amai musadaro, achivasimudza endai kumba. Amai vacho pavakasimuka ndopa akabva adzokera kumota kwake, ndoko akatanga kufamba pichana achitendera zvake achiita zvaaita zvese izvozvo. Zvinhu zvinorwadza kunzwa crime rate. Handisi hangu kuti iri kunyatsokonzerwa nenyaya yei, but kazhinji kacho inoitwa nevanhu vari formally trained, vanoziva zvamabatiro vanoita zvombo. Asi ndichinzwa nyaya yasekuru wangu pane chinhu chakandirwadza, nekuti pana baba munini wangu vanogara apa mugadhijeri, vakaritaya, ndo vakarora mwana wamukoma wavo. Saka ndopavainyaya kuenda sekuru pamba pemukwasha. Saka manheru eThursday zvinonzi nababa munini sekuru vakafonerwa namai vaMuvevi. Vakafona ndiwo sekuru vachibvunza kuti choto chiri kwenu, kuti china itsika yavo yekurara kumasove, vachimuka Friday vachita chechi. Zvikanzi hakuna vanhu, sekuru havana kuzoenda kuchechi usiku. Makuseni mai vaenda vakazofonerawo sekuru vanzi kurumidzai mubate 9 o'clock, mubate pfumbamo. Saka vakanzi kurumidzai vari mushandire vana vangu. Asi vasvika pasove hapana zvimwe zvakataurika zvokuti shandirai vana vanhu. Mai vaya vakanga vari vega, mataurwa ndakanzwawo. Zvozonzi uyu akasvika nemotikari yake, achisvika achipaka ndobva angoburuka. Ndobva agamuchirwa nevanonamatawo ikoko, vakamupawo jira rokuti apinde. But akaenda kumberi akapfugama asingatauri, achingotarisa. Ndofunga pamwe aida kuongorora kuti ndiwo muprofiti here, ini handisi hangu nyaya dzaiitika ipapo. Uye nematira avanoita handinyatsomanzwisisi nekuti inini ndiri weAFM. Saka ndakazongonzwa kuti akangonzi chibvisa wachi ndobva yatorwa neumwe murume pamasoro, ndobva anoisa kubhutsu. But iye akazosumuka achinotora something kumotikari, ndobva akanotora futi. Saka hanzi madzibaba aitaura aiti takafunga kuti ari kunotora wachi yake yatamutorera. Saka akadzoka ahaidha maoko asungirira jira muhuro, asisina kuribata mumaoko kudai so, but ahaidha maoko kumusana, zvirova kuti anga abata futi. Ende achisvika haana kunyanya kutaura zvakawanda, ndobva angosvika achingoshuta sekuru musoro. Vanhu vese vakangobatwa nefiye nekamukashoku zvekuti hapana munhu akakwanisa kuti ko uri kuitei kana kuti kudii, mataurirwa manzwira andakazviita. Then from there ndobva ndazongofonerwawo nemunina wangu achinditi sekuru havasisipo, ini ndoshandira kukwekwe zvekuMinistry of Defence kuAir Force. Saka zvakangoti kachamadza. From there ndakabva ndabatawo mai wangu kumusha, ndanzwa kuti sekuru washutiwa. Mama wangu anogara paNyazura pachiduka, ndobva watokurudzwa mvuvha wasvika panzvimbo akatoti ichokwadi ndozvaitika. Sekuru wangu munhu akanga ari kuita zvinhu zvekungotengesa vachihodha mbatya, zvimagroceries nezvimwe zvakadaro, chibage. Saka mai avaronzi ibig customer yesekuru vakanga vari vanhu vakuita sekuti mafriends. Sazvirova kuti even pachechi vanenge vaitowiriranawo zvekuti chero nekutenga kwavaita bhizinesi yasekuru, vaitova vanhu vaitova kuti kana paine dambudziko rauda kuitirwa, munhu aitoitirwa kana kafevha kekuti semutenda ari close. Ndo zvandinoziva izvozvo.